Ndonzi Godfrey Mutare. Ndatadzwa nekudai marara ari apa aya. Vanhu anga ane advantage yekurasira vana vavo amwe chirara imomomo amwe chikanda ana mukati umu because pasina kuvharika. Saka tata kushaya todini amwe aishaya matoilets ekuti achipinda umo. Saka kuti munhu azopinde mutoilet mune marara zvazvikaiti ndozvinoshupa munharaunda muno. Saka zvematiita izvozvo izvi matigonera chaizvo. Kaita toilet yedu ikanyatsonaka kudai then iyo inoshanda zvonyatsa kufara chaizvo. Eh, ndizvo mukuona atopinda anotopinda mutoilet atonga achishandisa shandisa munhu apatobikwa sadza saka kupazoite utsvina zvinorwadza chaizvo. Saka munofanira kubatsira kuti matoilet agara ari clean nechi morisirawo mvura nekuti zvakudai mukuona matepu maira amwe anogona kuti avo haucheri mwe haudini saka tokupira kuti zvimatiitirawo munyatsogonera smart iyo nai izvo zvomuruka zvamakaita kudai anhu aitorara mutoilet apa mabhurangeti anhu aya rapa amene aigarepi mabhurangeti aitobudiswa umo ari kubudiswa mukati aitorara imomo saka zvinorwadza chaizvo kuti toilet ikaita clean hapana munhu unokwanisa kurara chi mukati umo anenge achizoita kuenda kutoilet akadzi avo anonga kutotya kupinda mutoilet manheru kuzi mabhinya anonga arimo akahwandira imomo saka zvinotirwadza chaizvo Mbona akadzi anotaura ara vakatarisa uda kuti zvinhu zvishande saka taikumbira mutibatsirawo.